pane zvaitika bhozi ndakabva ndatanga kudedera nekurwadza nemudumbu. Pandabva ndati pane zvaitika semunhu anga nditoda kuenda kubasa ndakabva ndafunga kuti pamwe vasangana netsaona kana washudwa kana waitwa sei. Muzukuru wako kunetsana nevanhu panze hakunomira zvakanaka. Mumwe wachona akabva kunoataka mufi ndiye mumwe wamwe akabva kujeri. Hatizivi kuti medha yakutongerwa tumanzire. Tinokuchingamidzai paDestiny TV muchirongwa The Village. Nhasi tafamba kuenda kuShamva uko kuna Collins akabayiwa nebanga mushure mekunge aedza kudzivirira umwe mukomana akanga achirabayiwa nebanga. Tauyawo kuno kuShamva kwatakanzwa kuti kune murume akapondwa. Mungatitsanangura here kuti ukama hwenyu naye hwakamira sei? Ini ukama hwedu hwakamira ndiri sekuru wake, muzukuru wangu, mwana watete. Anga aine mhuri yakakura sei? Munhu akapondwa uyu ainzi Marikebo. Anga aine mhuri yake, anga navana 3. Mune ruzivo here kuti zvakafamba sei kuti muzosvika pakuudzwa kunzi muzukuru wenyu aparara? Ipapo akanga asati aparara, asi munhu ini ndanga ndiri mubhawa ndichitomwa doro nemafriends angu. Saka pakazouyawo shamwari yangu ichimhanya kwandiri chibva nditi bhuru rangu, muzukuru wako kunetsana nevanhu panze hakunomira zvakanaka. Ini ndichibva ndatotauna nevamwe wangu tichibva tabuda mubhawa memwe tichibva tatanga kumhanya. Ndichibva ndabvunza tanga aenda nesaidhi rekupi, zvikanzi ari kuseri uku, handiende kupi nekunoko. Tichibva taenda kuseri kwemashopusi uku, tichibva ndasvika ndichibva ndanomuona papo anga asati ashaya. Ndibva andiudza kuti sekuru ini nyaya iri panapa nanjirwiswa ndabayiwa nebanga. Ndatobayiwa nani? Zvikanzi naJB naKudzi. Ndovanhu kuti ndibaya, asi handisiziva kuti nyaya yandibayira ndeyei. Saka ndaunonzwisira vanhu kuti handibayirei. Ndopandikabva ndati alright, hapana chakaipa, it's okay, handii. Ndibva tauya tibva taenda nekumberi kwemashopusi, tinosvika pabhora pamakururofu. Tichingonosvika tichingonomira, takazongoona vachibva nekuchechi inonzi Roma, wanga wakawanda. Saka zvoti ndakatongorambawo ndakamira vanhu vakauya vachimhanya. Saka iye anga ari kumashure kwangu, saka pavakamhanya vachiendawo vachibva vatanga kumhanyisa. Ini nevamwe vangu tichibva tazotanga kumhanyawo tichiteera, but pavakamhanya vakaenda neimwe direction, tichibva ndaenda neimwe direction ndichida kuzama kuti ndokwanisa kuvaona here kumberi. Asi patakasvika kumberi handakwanisa kuvaona. Tichibva ndamira paipai nevamwe vangu, kune chichechi chiriko takanomira ikoko. Tanomira ikoko, saka pane mota yakazouyawo yaitoendawo kwayaiendawo, payakavheneka kuzasi ikoko. Saka ndipo takabva taona kune varume 4 vakabva kuzasi vachimhanya. Wano wacho akabva nekudivi kwanga tiri. Saka isi taida kutoenda kumba. Chibva ndati mana kuti isusu tichienda kumba panguva ino yazviite, ngatichidzikai nekwabva nevanhu ava, unenge usina mira zvakanaka. Ndipo ndikabva ndaenda tichibva tatanga kumhanya, ndina ndiri pamberi tichimhanya. Saka kwanga kune kamwedzi tichinomhanya, ndichinosvika ndikabva ndaona pamberi apa pane munhu anga akatorara. Ndichinosvika paipai chimwe ndatoona kuti ingwa nomuzukuru wangu. Panga pane mafoni yake ngaripo 2, pamba ne touch screen nekambudzi kachitorina. Ndichinosvika paipai ndichinozama kuti nditaure naye, anga asakwanisa kutaura bhosi munhu anga abayiwa achingobuda ropa. Ndasvika paipai ndatanga kutaura naye, asi nje akakwanisa kutaura kwandiri. Ndakangoti sekuru bhosi makumbo ake ndatomudzikisa makumbo. Saka nje shoko rake akakwanisa kundiudza inini panguva yacho. Akabva nditi sekuru ndisimudzirei gumbo rangu. Saka ndipo ndikangomusimudzira gumbo rake. Ndibva ndazofonera munin'ina wake anonzi Isaac. Isaac chakuno kwakunomira zvakanaka, ngomwe wakaita abayiwa nebanga. Ndipo akazouya wachita achimhanya paipai. Patasvika paanomutakura mandamisa kumusana pamubereka, tatanga kumhanya takuti tinonotsvaka transport. Patasvika pane imwe nzvimbo pasvika vaona kuti sukita. Ndichibva nditi sekuru chimhanya munotsvaga mota parodhi. Ndibva ndatanga kunomhanya kutsvaga mota. Chibva ndanosvika pane imwe kombi ndakasanganawo nayo. Tichamwati tipo help kuti varume kuti ndikubatsirei zvinozonetsa, bhozi ndogona kuzosanganisirawo mangwana. Tati alright. Uyu ndipo akabva amhanyawo, iye muzukuru wangu ndipo akabvayo neimwe kombi akanomuzwisisawo munhu iye, ndobva vaya nekombi. Tichibva tauya patasvika patanomutakura tichienda naye kuhospital. But tichinosvika kuhospital but panga pasina munhu anga atisiya. Ini ndiri mudzimai wake. Zvinova zvinhu zvakandirwadzawo, ndogara chitungwisa. Saka ndapedzera kutaura nawo musesandi
masikati vachinitaura kuti azoenda kubasa manheru. Saka vakazofona zvindasvika kumba vanditi masvika here kumba ndati bada kutokurukura svika zvako vazotaura neni paWhatsApp ma8 wataura nevana vandangonyararawo ndikangofunga kuti network kusvika pakurara. Saka ndarara kudaro ndakazona foni dzichinjana kufona dzevanhu vari kunoko vandavhunduka ndakudaira foni idzodzo vandapa mwana foni ndikati achidaira foni pane zvaitika bhozi ndakabva ndatanga kudedera nekurwadza nemudumbu vandabva ndati pane zvaitika semunhu anga nditoda kuenda kubasa ndakabva ndafunga kuti pamwe vasangana netsaona kana washudwa kana roitwa sei ndakambotraya futi kufona nhamba dzavo vadzaramba vandangosiya foni yakadaro ndobva mwana bvaangozwa kuti vabewa nebanga vaendeswa kuchipatara bvaangorarawo akadaro anonditaurira asi ndakarara kudaro handakwanisa kuona hope kusvika kunze kuchene dzakumafundo pandakarota vachinditi ndina kufa ndadonha ndipo ndakanzwa hana yangu kudi kudzikama vandakuti ndichirarawo vandanzwa padhoo pachinokwa ndobva ndatarisana namanext door wangu akutouya ndati zvoni bababhira saka washaya bva wati haunamboshaya udzwa nani ndikati ndikuzvifila ndobva wazovhura dhoo bva takuchemedzana. Mukutaura kwenyu matimi makachika kuti pamwe vaona tsaona kwati vapfurwa sei makafungira zvinhu zvakadaro? Nekuti vanendiita zvokuenda kugold mine vachinoita zvegoridhe zvekukorokosa. Zvekukorokosa. Vasiya vana vakakura sei? Mataura kuti makapa mwana kuti ave anotaura nevanhu pafoni. Vasiya vana vangani uye vakakura sei? Vana 4. First born form 2, grade 6, grade 4 nekane 2 years 9 months. Inini nemunhu ashaika. Ndine mudzimai wake wekutanga. Ndine mwana mumwe chete musikana ari form 2. Mungatitsanangurire kuti musi wazoshaika mufi zuva renyu rakatanga sei kuzosvika pakuudzwa kunzi ndozvaitika kumurume wenyu? Ndingati inini ndakapedzisira kutaura naye last week musi wechina tichitaura nenyaya yemwana tichimudza kuti mwana ari kuuya kuholidhe. Achinditaurira achiti ndine nhumbi dzandakatengera mwana dzechikoro ndoda kuti ndizoende nezvinhu zvemwana kumusha nekuti mwana anogara kumusha kuna mai vangu. Saka ndakazoshamisika mune musi weMande kuma8 ndakufonerwa ndichinzi ndozvaitika kuShamva abayiwa nebanga seSunday usiku abva angoshaika. Nguva iyoyo handina kuzvikwanisa kuzvigamuchira. Ndakambozvitora ndichiti pamwe vanhu vatadza kunzwa ndikazofonera hanzvadzi yacho ihombe akanditsanangurira sema asi hana kukwanisa kunyatsotsanangura nekuti aitochema. Kusvika ndazomirira mwana kubva kwamutoko achiuya ndikasangana naye mutauni pana 40 ndokuzoya kwatakaita tichisvika pano kusvika zuva ranhasi. Tataura nemunhu airandutsirwa naCollins uyo atya kubuda pachivhitivhiti achiti ari kutyira upenyu hwake. Atsanangura kuti vakomana ava vakanga vari 3 nguva yavakatanga kurwisa Collins asi vakazopedzisira vawanda. Zvakaitika ndezvoti ndaibva kwaMarimira ndichienda kumba zvokuma 9 ndanosvika paTPR bar ndakaona movie akamira nemwe mukomana wanga ainaye. Saka pamukomana wanga akamira naye yeye vaitokurukura zvavaitotikurukura zvavo. Saka pakukurukura kwavaitoitawo mufi akabva andishevedza achibva nditi madzibaba murizei ndobva ndakwanisa kuenda paanga ari. Mufi paakanga ari ndakasvika ndikangomhoresana naye chete. Asi chakazoitika ipapo ndechekuti anga ari panext pachona ndopaakatanga kutaura nyaya dzokuti sei iwewe uchienda kubasa uchitisiya. Ndikati inini handiende kubasa ndichikusiya asi kungoti basa ratoita ndirechikorokoza. Madhira atinoita pachikorokoza munongozivisa kuti nyangwe ndikafonera kuti atidzikei pasi tongodzika pasi nemunhu anenge andifonera hazvigone kuti ndikwanise kufonera chero mumwe munhu zvake kuti andie kubasa ini ndafonerwako. Zvikanzi manje uda kutobayiwa ndotozviona ndopakasvika vamwe vapfana 2 vanga varipo ipapo. Vapfana ivava vakatanga kundikikiritsa mufi kusvikira atsamwa pakuti saka imimi munoda here ndizvo here zvamaita kuti mukwanise kurwa mufana zvinoita here kuti inini ndishevedze mufana kuti imimi murwisi.
zvinozobuda zichinzi ndindabayisa mufana here kana ndindamuurayisa. Zvinoita here izvozvo kuti murwisane nemufana uyu. Saka zvakaitika ipapo ndakakwanisa kudhonzewa ndichida kudhonzerwa kurima. Vamwe vacho vada ndikwanisa kunditorera foni, ndakabva ndarambira foni yangu. Panguva ndakarambirawo foni yangu inini ndobva vakwanisa kundirwisa. Mumwe wachona aipikisana nemufi akakwanisa kundorwa chibhagira chimwe chete. Kobva wakaita mumwe wacho ndakabatana naye akabata ruoko, akabata hembe yangu inini akandorwa zvekare chibhagira chimwe chete. Saka mumwe wachona wechi3 akakwanisa kuburitsa banga achida kuti andibaye. Saka ndaida kuzama kuti ndikwanise kuavhoida ndisabayiwe nebanga riya. Pavakangokwanisa mumwe wachona aiuya nebanga akakwanisa kundibaya, akakotama akandibaya banga rimwe chete. Ndobva ndakwanisa kurigira vamwe vaviri ava pasi. Ndakabayiwa pagumbo rekuleft padhuze newest up. Saka zvichireva kuti pandakakwanisa kuvakurira simba ndakakwanisa kupukunyuka pavari ndikatiza ndikaenda kumba. Asi bhutsi yangu imwe yacho yakatosara ipapo. Ndakazodzokera ndichitsvaka ndakaishaya. Ndakatokwanisa kuenda kumba. Pandakasvika kumba ndichiudza mudzimai wangu kuti ndabayiwa nebanga. Nguva iyoyo pakakwanisa kutsvagwa mota kuti ndikwanise kuenda kuchipatara. Mufi ndipo vakasara vachimurwisa. Mushure mekunge vasara vachirwisa mufi handina kuziva kuti chii chakanga chichiitika pakurwisa kwavakaita mufi nekuti ndanatiza. Ndasvika kumba ndakakwanisa kuwana mota yakandiperekedza kuenda kupolisi. Ndakasvika kupolisi zichinzi mufi aparara. Saka pandakasvika zichinzi mufi aparara hazvina kunda kunditorera nguva yakakura kuti ndizvizive zveshoti aparara, nokuti patakazoenda kuchipatara ndichinosonwa inini. Pandakandiri pamubhedha wandandirini ndichisonwa, mufi anga akatora panext mubhedha achitosonwa akatofukidzwawo ari ipapo. Inini handina kuzinge ndaziva kuti mufi vakazombaya sei, chii chakazoitika pakubayiwa kwemufi. But ndiri kuziva kuti mufi ndiye munhu wandakakwanisa kutaura naye panguva, nokuti vanhu pandakavaziva kuti ava vanhu ava handisida kutaura navo. Mufi akakwanisa kuti uya kunoti taure, but pandakaenda paari handina kuzokwanisa kutaura nemashoko akawanda. Asi ava vakomana ava vakange vakutaurawo zvavakange vakutaurawo kuti sei uchitida izvi sei uchitida izvo, ndozvandokwanisa kuziva. Saka tiri kuti here mufi afa achiedza kuchengetedzawo imimi? Ichokwadi, zvichireva kuti mufi akafa ari panguva yekuti handigone kuti zvinoita here kuti ndishevedze mufana uyu tauye panapa kuti mumurwise. Imi mamona taanga atodarikira atoenda. Saka pakudarikira kwaanga atoita achienda ndindamushevedza toye pano. Saka zvinoita kuti ndimushevedzere kuti mimi mubaye. Saka zvichita kuti mufi akazobayirwa nyaya yekuti iwewe wazokwanisa sei kuti iwewe utaure nyaya mashoko wadi awanga wachitaura iyaye. Musati matana nemufi musi uyu, mumashure munoziva here kuti anga ari munhu akaita sei? Ya, ndinoziva kuti mumashure mufi anga asina kana dambudziko nemunhu, uyezve anga asina nguva yekushupana nemunhu, uyezve anga asingadhakwi, anga asinganwi doro. Aiva anga ari munhuwo zvake wokungotiwo aingogona kungosvikawo pashopu otenga dhiringi. Shamwari yake yaiva nayo idhiringi rewedkit. Anga asinganyanyo fara nevanhu zvakanyanyisa zvokuti anogona kupinda muvanhu. Asingotiwo vanhu vanogona kungogarawo vakangochengeterawo munhuwo nekuda kwekuti mararamiro aanenge achitiwo nekuda kwepfungwa dzemunhu, nokuti vamwe vanoda kungovengera munhu pfungwa dzake kuti anenge aine pfungwa dzinovaka here kana kuti dzinoni. Iko zvino izvi hatisi kuburitsa uso hwenyu pachivhitivhiti. Sei manzwa imimi kuti aiwa regai ndingotaura munzwe izwi chete? Ya, chaita kuti nini nditaure mungonzwa izwi chete inyaya yekuti handidi kuti uso hwangu ubude pachivhitivhiti kana kuti ndibude pachivhitivhiti, nokuda kwekuzvikonzero zvokuti vazhinji vanhu havandizive, vazhinji vachona futi havazivo futi zita rangu. Saka ndikabuda pachivhitivhiti vamwe vaiva vasingandizive vaingonokwanisa kuratidzwa zita rangu kana kuti kuratidzwa uso hwangu kuti ndiye munhu wachona aita kuti tibude pachivhitivhiti. Saka regedzai tikwanise ndogona kupostera kuna vamwe vanhu ndikazokuvadziwa zvokuti izvezvi ndiri kutotya kuti ndirarame ndiri pamba pandiri kurarama ndiri, nekuda kwekuti hondo idzo ndichotya uku ndogona kutoteerwa futi nepamba pandogara ndikatoparadzirwa. Tanzwa yesu pakasungwa mumwe chete pavanhu vaikurwisai ava, mune vamunoziva here uye vakanga vari vangani nhamba yavo vakanga vachikurwisai vakazorwisa mufi? Vanhu vakandirwisa inini vanga varipo vatatu. Zvichireva kuti pavatatu ivavavo ndo vandiri kuziva vakandirwisa, uyezve mufi ndo vakakwanisa kurwisa mufi. But pakurwisa kwavakazita mufi
kukazobuda unyereko pekuti vanga vatowanda zvokusvika nhamba yekuma10 pakurwiswa kwavakaita muvi. Imimi akakubaya yakasungwa here? Akandibaya inini haana kusungwa. Sei asina kusungwa akatiza here? Havasati vamubata here? Chii chakaitika sei asati asungwa? Inyaya yekuti havasati vamubatawo nokuda kwekuzivawo kuti ivo vanenge vachishandawo basa ravo semashandiro vanenge vachiita vakashando nepesi yavo, sekuti ivo vane matsvagiro vanenge vachiitawo vanhu vavo. Saka chandiri kuziva ndechekuti mukana wake kusungwa usati wasvika kana kuti panguva yake yekubatwa haisati yakwana, asi ari munzira kuti abatwe. Vazhinji vatataura navo munzvimbo yeShamva vataura kuti nzvimbo ino yava kutotyisa kugara nekuti mava nevakomana vechidiki vari kufamba vaine mapanga nemabhemba. Nzvimbo yeShamva inozivikanwa pamusoro pevanhu vanoenda kunochera goridhe. Zvakaoma zviri kungoitika zvacho zvakaongowandisa mazara Mashurugwi. Saka zvinhu zvacho zviri kutongonetsa, even nyange uchitozvifarirawo iwe watozvishandirawo nemari yako zvinhu hazvitombofamba zvakanaka. Uye uchida kutoenjoy even uri mubhawa unongouya utanga kana kutongorwiswa kana kutongotorerawo chinhu chaunenge uinacho, so ukada kupikisa wakutonga atakwa. Saka vanhu kana kuti wakatosvika munhu achitonzi ari kutorwiswa chaiko chaiko, vanhu vakutotya. Post 2 days 3 days munhu acho akananzi abatwa avharirwa vari kuzongowanikwa vachidzoka. Saka vanhu vakungoti kana vakada kuti vabatsire havachakwanisa kana kutobatsira, vakutongotyira kura vakutongotarisa munhu achitongourayiwa ngeuko. Mataura izwire kuti Mashurugwi ndo vanhu vakaita seya vanofamba nemapanga, mabhemba, matemo, sacha vachiita mabasa akaipa. Vamwewo vataura vachiti mapurisa acho anogara munzvimbo dzatinogara, zvinova zvinoita kuti basa ravo risava nyore kusunga avo vanenge vapara mhosva. Pakati pevamwe vakabaya Collins pari kunzi pane umwe akanga akasungwa akaburitswa nebhel. Vazhinji vataura kuti vachikumbira vemitemo kuti kana vanhu vachinge vasungwa ava ngavasadzoswe kuno kune bhel, kuti munhu asungirwa medha ngaagare ikoko kuti vazove vari vanhu vari safe, nekuti ino nzvimbo yava kutotyisa kuraramira. Ndiri mainini munin'ina wemukadzi wake. Ndiri kubatikana zvikuru muno munharaunda yeShamva. Polisi yedu haisi kunyanyoshandidzana nesu zvakanyanya. Ndofunga vanhu vazhinji vari kuurayiwa muno munzvimbo yeShamva, but vanhu vacho vari kuuraya hawapedzi kana gore kana izvozvi. Last week mumwe wachona akabva kunoataka mufi, ndiye mumwe wamwe akabva kujeri. Hatizivi kuti medha yakutongerwa 2 months here. Hurumende taichikumbirawo hurumende itibatsire kuti vanhu vanenge vauraya vanhu ngaupiwe mutongo uri kuenderana nawo, uye vagarisani vedu vane vana avo vari kuita zvakadaro ndo vamwe vevanhu vari kuuya vachivabhadharira mabheu vana avo vachiramba vachiita zvakadaro. Taikumbirawo vanhu ivava vabviswe mukati menharaunda ino, nekuti nzvimbo yedu haichagarika, vanhu takutotya, hatisisina freedom muno munzvimbo yeShamva. Saka hurumende ngaitibatsirewo, uye polisiwo inenge yakutya kuzodzoka kuno kulokesheni nekuti ndo mainenge yakagarawo, inenge yakutya kuatakwa mamajor street. Uye hurumende, parliament ngaitibatsirewo please, tapota, tiri kurwadziwa zvakanyanya nekuti mukomana tikatarisa raramiro yake haana kana mumwe waakauraya, kana nyaya yacho tikada kuitarisa inyaya isina kana musoro yaakaurayirwa. Please, tikukumbira hurumende itibatsire. Mazera api akutyisa zvakadai so muno muShamva? Mazera aya kuma 25 years ma 19 years vana wando vakutyisa muno munzvimbo yeShamva. Tambonzwa umwe achiti kuno kwawanda Mashurugwi, saka tiri kuti Mashurugwi vana vemunharaunda ino here kuti vane kwavakatobvawo vakutyisa kudai? Mashurugwi vana vemuno munzvimbo yeShamva, havasi vana vanobva kune dzimwe nzvimbo, asi vana vedu vatinogara navo, uye vabereki ngavabatsire kurayira vana vavo vavanogara navo vachiona kuti mwana ari kuita sei. Vamwe vabereki ndo vamwe vacho vari kuenda vachinobhadharira navo mabheu vachiuraya vanhu, kuratidza kuti vari kusapota zviri kuita vanavo, asi isu hatisi kuzvifarira muno munzvimbo yeShamva. Please, tibatsirewo hurumende kuti Mashurugwi aparadzwe muno munzvimbo yeShamva. Tanzwa tichinzi pane 1 akabatwa akasungwa pamusoro penyaya iyoyi. Munhu iyoyo ndewe munharaunda ino here uye munomuziva here?
ongu munhu ndinomuziva ndewe munharaunda ino ende akasike kutanga achibatirwa nyaya iyoyi yemedha. Please, umbowo huripo ndofunga wakatoona mapanga neheti asati zoti heti yacho akanga aitorerei yemufi zvairatidza kuti ndiye akanga aripo panguva iyoyo. Uye mumwewo aida kuurayiwa wacho akazopukunyura kutiza aida kuurayiwa wachona aitotaura kuti vakomana havaita chawakaurayira munhu wakaurayira munhu nyaya isina kana nebasa rese. Iri ndo basa ravo ravanoita vakomana, vanoita basa rekuginya bvura munhu zvaanenge ashanda. Muno hatina freedom wedu, tibatsireiwo muno muShamva. Mumashure mambotara kuti mapurisa acho munenge muchigara nawo zvokuti vanotozotya kudzoka vachisunga vanhu. Kufunga kwenyu mimi mapurisa angaite sei kuti azokwanisa kupedza dambudziko iroriri? Zvinonetsa kuti mapurisa taikumbura maCID nevamwe vakuru vapote vachiita basa iri. MaCID achibatsirana nemapurisa kuongorora nyaya dzipi idzodzi vachishanda vari pamwe chete. Nekuti mupurisa akada kubata kana wani paanodzokera kumba anodzokera kunoata kunzo wakadai munhu akati wakati. Paanosvika kubasa ndofunga anenge ane fiye obva aita se anogona kana kubvarira dhoketi renyaya iyoyo yongotsikwa zvovharwa zvakaita se zvakadaro nekuti ndo munzvimbo maanenge achiraramira. Ini ndinotongokumbira kuti mapurisa dai ashanda basa sezvazviri kuti munharaunda medu isusu tione kusununguka kuvanhu vese varipo munharaunda muno. Ndozvo zvandinongokumbirawo kuti vaite basa nemazvo. Ini chandinenge ndichitongokumbirisa kune vemutemo ndechekuti kune idzi mhondi dzakaita idzi vasavabudise, asi kana zvaibvira vaikwanisa kuita sezvavaimboita dzimwe mhondi dzekare kunovahenga, nekuti nyangwe vakabuda vachangoita saizvozvo zvakare, nekuti pane umwe wacho zvakare ari kunze atori nenyaya dziriko idzodzo zvakare dzekuponda, asi anga abhadharirwa bail out akabuda, achingobuda achibva asvika achiuraya murume wavo. Saka zvinhu zviri kundirwadza nekuti ndine mashoko zvakare andainzwa zvichinzi pane mumwe wacho zvakare aitsanangura achiti ndichibuda ndiri kuda mutumbi 3, zvichireva kuti pamutumbi 3 yaari kuverenga pamba ipapa zvakare kune vanenge vaine information yeizvozvo izvi sekuraiwa kwakaita murume wangu ndowani wanenge achida kuita sei kupfudza. Saka ndaikumbirisa kuti vemutemo ipapo vasavabudise, kana vachivapfudzawo vapfudza sezvavaimboita kare. Zita rangu ndinoitwa Stella Mumusha, musakanganwe kuita subscribe. Zama